Please support my two body. It's a meta again. 2019. Mamchi muzi vaere akadash. Bauze king tash. Yeah, mango mandi mireini. Andi mireini. This time ndemangoromera inini ndinoshanda ndovavavura nengoma mafanza angu daira this time ndemangoromera inini ndinoshanda ndovavavura nengoma mafanza angu daira kana ndauya iwewe vhura rodi ngoma dzarira usvikira abroad nindaunganidza vanhu kunge winde president as anina beji tichifamba zvedu toti takarembedza majini kunge ningi mafanzi kandai mari kana maheti ndindogona hazvide kana dibeti this time ndemangoromera inini ndiri kushanda ndovavavura nengoma mafanzi angu daira this time ndemangoromera inini ndiri kushanda ndovavavura nengoma mafanzi angu daira kumangoma ndestaira yangu ndega handina wandotya handina wandokwata zvemangoma ndakazvitanga ndiri ndega ndotenda mwari nyadenga vakanipa chipo kumberi ndichaenda simba saka ndimboneta kwese kwavakasvika ini ndichaenda nekuti zvemangoma ini ndozvigona this time ndemangoromera inini ndiri kushanda ndovavavura nengoma ini mafanzi angu daira this time ndemangoromera inini ndiri kushanda ndovavavura nengoma ini mafanzi angu daira kana ndauya iwewe vhura rodi ngoma dzarira kusvikira brodi ndindaungadza kunge winde president asi handina beji tichifamba zvedu toti takarembedza majini kunge ningi mafanzi kandai mari kana maheti ndindogona zvide kana dibeti this time ndemangoromera inini ndiri kushanda ndovavavura nengoma ini mafanzi angu daira this time ndemangoromera inini ndiri kushanda ndovavavura nengoma ini mafanzi angu daira mangoma ndisere yangu ndega handina wandotya handina wandokwata zvemangoma ndakazvitanga ndiri ndega ndotenda mwari nyadenga vakatipa chipo kumberi ndichaenda simba saka ndimboneta kwese kwavakasvika inini ndichaenda nekuti zvemangoma inini ndozvigona this time ndemangoromera.